Alright, so tasvika kwamvura yacheka makumbo, tazosvika kwamvura yacheka makumbo negame riya constitutional amendment bill. So pane zvinhu zvakakosha right now zviri kunzi nemacitizens kana kuti vari kuleader group remacitizens riri kuopoza amendment bill number 3 vapa ivo zvinhu zvakakosha zviri kunzi guys no zivai zviri kuda kuchinjwa nehurumende yavamunangagwa, zivai zviri kuda kuchinjwa muconstitution nehurumende yavamunangagwa, and yezvinoi zvakakosha zvamuri kufanira kuramba. So vanobvumirana nazvo vachabvumirana nazvo, isusu tokupai isusu hatina side, tiri just manews reporters. So tokupai zvanzizvo neconstitution defenders forum izvi, we urge citizens to clearly reject the following. Right, 1, extension of presidential and parliamentary terms to 7 years. 2, extension of the president's term to 2030. 3, election of the president by parliament. I think apa pari kudodiwa kutoti utova nelist maybe Zuma wotora screenshot of this or go to X Constitution Defenders Forum wonoona zvinhu izvi, and then kana zvakakukoshera kugara unazvo uchinyatsokuziva kuti zvii zviri kuitika kuti mangwana madiscussions paari kutanga kana kuti vamwe venyu kwava nhasi madiscussions ari kuitika, momeka sure kuti muri kuziva chero vakasakuudzai ipapo vakakuudzai 1 or 2 izvi, but meme muchiziva exactly zviri kuzama kuchinjwa neamendment bill number 3. So and number 3, appointment of right, number 3, election of the president by parliament. Nyaya dzekuti president akuvhotegwa neparliament dziri kunzi neva-constitutional defenders forum izvozvo macitizens zivai muzvirambe. Number 4, appointment of 10 senators by the president, which will give the president just enormous power, enormous voting power, and it was wangoselecta vanhu 10 vava musenator vavaone power rekuvhota sevamwe vakavhotegwa, and it ikokoko kwekuri kungopa president too much power for no reason. Number 5, changes to the function of the military. Ndopaya vanogara panapa pano zvatakataura kuti vakomana vari kutsvaga kuchinja pakanzi ipo muconstitution, the army's duty is to uphold this constitution. Voda kupa chinja vachipati ipo the army have to duties to act in accordance to the constitution, zvichireva kuti they can't hold a president accountable, they can't ask him questions when they see that he's going offline concerning constitution, zvakanyorwa muconstitution, zvinova zvinhu zvakakosha. So zviri kunzi izvozvo remember ndo zviri kuzama kuitwa panapa. And panext kanzi changes to the functions of ZEC, changes to the functions of ZEC. So vakomana kuda kutotora even more power kubva kuZEC vorita rive padhuze napresident kuda kuti president anenge akucontrola ma-elections even more. Hence the abolishment of the gender commission, abolishment of the gender commission, handinyatsonzwisisa zvangu kuti iyo function yayo ndeyechi, but zvitaridza kuti ve-constitutional defenders forum vari kuziva kuti gender commission yakakoshera chakati ende kuda kubviswa, plus iwo kungoonawo constitution munhu achida kuchinja zvinhu chakafanana nekwa abolishment chakafanana negender commission. I don't know what kind of power he's trying to get, but and the next one hanzi partisan involvement of traditional leaders. Apa ndo pakakosha manje apa muZimbabwe. So as of right now madzishe atinawo kumatunhu akasiyana siyana munyika yose havabvumidzwi kuti vave ve-MDC, vave ve-CCC, vave ve-ZANU-PF. Havabvumidzwi, they have to act in a non-partisan way manner, because ma-leaders evanhu vese vemunyika. Saka kana ma-leaders evanhu vese vemudunhu ravo, vama-leaders anotonga mhosva dzinoitika mumatunhu achitoti vanhu ngaende anoripa mombe 5 mombe 3. So kana vashe vavo vakazotanga kuva too associated neZANU-PF for example, zvinobva zvaita kuti kana munhu anozikamwa ari we-MDC kana kuti we-CCC akasvika ipapo vachida kugadzirisirwa mhosva dzake, zvinonetsa kuti vashe vatonge zvakanaka because munhu uyu ndewebato risiri ravo ende ivo vanozikamwa kuti ndewebato rakati. So madzishe ari kunzi naMnangagwa vakuda kufanira kuti vachinjwe vabvumidzwe kuti vaacte in a partisan way, asi zvinova zvinhu zviri kurambwa panapa nema-constitution defenders forum vari kuudza ma-citizens. So muZimbabwe this is the side re-constitution defenders forum
ravari kutaura kuti no izvi zvinhu zvamunofanira kuramba sezvamanzwa vamwe vari kuziva vamwe vasingazivi kuti mangwana pari kutanga open public discussions consultations launchwa neparliament mamembers of parliament. I think they'll be moving around pandiwa nemaschedules acho. Just do some search on that. In fact titori nevidhio yatataura nezvezvinhu izvi ino yakanzi mangwana chakachainzwai, so you can look on our channel for video yakanzi mangwana chakachainzwai, and that video will be telling you, and it also have information about kuti nzvimbo kwenyu kwauri kugara kuchange kuchiitwa this public consultation na-MP wenyu rini uye nguvai uye kupi. So you get that information in that video. So thank you for watching.